Paswai zvakare hama ano ava madekwana esvondo. Tiri pachirongwa muparidzi anoti nhasi uno chava chidzidzo chechitatu pamusoro pekuuraya Jesu. Tiri kutaura pamusoro penzira dzinoshandiswa navaKristu navatendi kuti vauraye Jesu. Iri mhinduro kumubvunzo waipesana nedzidziso yandakamboenda ndapa zvichinzi imi munoti Jesu unozvarwa panguva dzose zvadzo kwete paKrisimasi chete. Saka ana Jesu ava vakawanda. Muri kuda kutiudzawo here kuti Jesu anofa nguva dzakawanda kana misi yose? Ini ndakapindurawo ndikati hongu, ndizvozvo. Ndidzo nzira dzakanyorwa mubhaibheri kuti izvozvi zvandataura pamusoro pazvo zvinoitika. Inguva yekuti bhaibheri rinotiudza chitadzo chedu namaitiro atinochiita. Asi izvi zvakanga zvakaputirwa sekunge zvinonemedzerwa vamwe. Nyambirwa munwe wakanongedza kwatiri. Nhasi uno tiri kuverenga pana Luka 22 tichibva pavhesi 7 kusvika pavhesi 13. Uyai titange nokuverenga. Amen. Luka 22 verse 7 to 13. Ipapo zuva rezvingwa zvisina mbiriso rakasvika, iro raifanira kubayirwa gwayana rePaseka. Jesu akatuma Petro naJohani achiti, endai munotigadzirira Paseka tidye. Vakati, munoda kuti tikugadzirirei kupiko? Iye akati, pamunopinda muguta muchasangana nomurume akatakura chirongo chemvura. Mumutevere iyeye kuimba yaanosvikopinda. Mugoti kumuridzi wemba, mudzidzisi ari kubvunza kuti imba yavaeni iripiko, umo mandingadyira Pasika navadzidzi vangu. Achakurakidzai imba huru yapamusoro yakarongedzwa zvose, mugadzire imomo. Vakaenda vakandowana zvinhu zvakangoita sezvavakanga vaudzwa naJesu, saka vagadzira Paseka imomo. Amen. Amen. Luka 22 verse 1. Manzwawo kunzi imi, zuva rezvingwa zvisina mbiriso rakasvika, iro raifanira kubayirwa gwayana rePaseka. Amen. Zvikanzi Jesu akatuma Petro naJohani achiti, endai munotigadzirira Paseka tidye. Amen. Petro naJohani ndivo vakatumwa. Mamwe mabhuku anoti vadzidzi vaviri ndivo vakatumwa. Zvikanzi munoda kuti tikugadzirirei kupiko? Zvikanzi iye akapindura akati, pamunopinda muguta muchasangana nomurume akatakura chirongo chemvura. Mumutevere iyeye kuimba yaanosvikopinda. Amen. Zvose izvi zviri kutaurira kuti vadzidzi vakatumwa. Zvikanzi pamuchasvika ipapo muchaona imba yakagadzirwa iri zvose. Imi ndimi munotigadzirira ipapo kuti tizodya. Amen. Zvikanzi murume akatakura chirongo uyu ndiye murume unotitungamirira kushoko raMwari. Ndiye anonzi Ishe Mweya Mutsvene. Zvikanzi muchawana imba iyo yakashongedzwa, ine zvese zvamunoda, imi munotigadzirira kudya. Hongu, vamwe vangarasike vachiti kugadzirira uku zvinenge zvichireva kuti vafundisi vanofanira kutigadzirirawo Paseka. Titokondera Mwari, shoko ririmo mugwiro. Isu ndisi tinotora masteps ekugadzirira Paseka, kuti kana Paseka yasvika tichaita chakati. Makanzwa svondo rapera kana kuti pachirongwa chapera tichitaura kuti izuva rekudya zvingwa zvisina mbiriso, isi tichiziva kuti Jesu ndiye chingwa chacho, ndiyezve gwayana rakabayirwa isu. Zvikanzi tinodya muviri wake. Tinodya sei? Senyama. Zvikanzi ropa ndiro sungano yakaitwa muropa rake.
sungano idzva, nekuti sungano dzose yokutanga neyepiri dzakaitwa neropa. Yekutanga yakaitwa neropa renzombe, yepiri yakaitwa neropa regwayana. Amen. Nzombe dzine simba, naizvozvo nzombe dzinomirira murayiro waMwari. Murayiro waMwari une simba, murayiro waMwari une utsvene, murayiro waMwari wakarurama. Hakuna chatinoda kubvisa kana kuwedzera pamurayiro yaMwari. Chingatongotinetsa ipo ndechakuti tanzwa zvakaita sei. Munhu mumwe chete anokwanisa kutivereka mutsara mumwe chete womurayiro, asi kunzwa kwedu kunenge kwakasiyana. Apa tiri kuzwa kunzi endai munoona zvazviri, munotigadzirira kudya. Imba yepamusoro, zvakangofanana uchi nebhiro nebhaibheri, hazvina kumbosiyana izvozvo. Chinhu chimwe chete, matinoona kudya kutsvene, kutsvene kusina kuita sei kumbokanganiswa, kusina mumwe munhu akambotamba nako. Zvikazi tinotora tichidya, bhaibheri rakakurai. Nyangwe ndakakuti verengai mukati memazuva manomwe, munokuda kwokuti ndinoziva upenyu hwenyu namagariro enyu namararamiro enyu, mungatadze kupedza bhaibheri rese. Asi zvimwe ndakakuti endai munoverenga bhuku yemurayiro kana kuti mabhuku omurayiro oga. Ndinoziva kuti munokwanisa kuzviita makapedza nyangwe mabhuku iwawo mana mukati mamazuva manomwe. Uyezve ndinoziva kuti munokwanisa kupedza mabhuku ose ari 5 aMozisi, mukapedzawo namabhuku edzidziso yaIshe wedu Jesu Kristu. Dzidziso iya yatinoti vhangeri raIshe wedu Jesu Kristu yamabhuku 4. Munokwanisa kuzviita zvose izvi mukazvipedza. Asi musakanganwe chikonzero chiri pano, ndechekuti kuuraya Jesu. Pamungavhingane napo ndepekuti apa vakatumwa vanogadzirira. Asi tangai manzwa manzwi ari kutanga, zvikanzi Jesu akanovaudza kuti muchatondoona imba yakatogadzirwa kare. Zvazvenyu kuti muchironga kuti mabhuku aya kana tasvika paPaseka toadya sei. Pane mazuva manomwe ezvingwa zvisina mbiriso, asi mabhuku ose mapfumbamwe 4 ekudzidzisa paIshe wedu Jesu Kristu, 5 aMozisi murayiro. Zvichida mungabvise rimwe iri rekutanga, zvichida mungati aiwa tobvisa futi repiri, mungoshandisa ari 3 chete: vaRevhi, Numeri naDheuteronomio, muchishandisawo nemagospera ese. Zvingava kuti bhuku rimwe chete pazuva roga roga. Tinoziva zvedu kuti mutambo wezvingwa zvisina mbiriso unoitwa kwamazuva masere 8. Uyezve mabhuku andiri kutaurawo haareme. Mungatopedza magospera 2 pazuva rimwe chete. Mungapedza bhuku remurayiro rimwe chete pazuva rimwe. Kungoverenga chete, kungoverenga muchibata. Munoziva chimwe chinhu chandakaudzwa, zvikanzi zuva reSabata rakada kufanana nemamwe mazuva iwawa emutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Zvikanzi makazvipira imi kuti maverenga gospera rimwe chete nemurayiro mumwe chete paSabata roga roga, musina zvimwe zvinhu zvamunoita kusara kwokunyengetera nokugarisana zvakanaka. Zvikanzi muchaona zvizhinji kubva. Chinokudzwa naMwari kuteerera nokuita, nokuti kana chinzi zororo, zororo rakakura kuzorodzana. Zororo tinoriwana kupi? Muna Ishe wedu Jesu Kristu. Zororo tinoriwana kupiko? Mumurayiro yaMwari. Saka patingangoti tinenge tichiita zvedu takadakara tichiverenga paSabata roga roga. Sabata zvane mazuva 2, rimwe usiku tikaverenga zvedu gospera, avo mangwanani zuva rinotera tikaverenga zvedu kana murayiro. Zvichida nyangwe paSabata chairo reSatadhe, tichitora zuva reSatadhe seSabata, mungaverenga zvose pamwe chete nokumbonyengetera. Chinozodururwa naMwari chinobva mumashoko ake. Ndiye murume akatakura chirongo chine mvura, mvura dzeupenyu dzitorimo kare mushoko raMwari. Kudya kutorimo kare mushoko raMwari. Chinodiwa kuti titange tadya,
tozova nenzwisisiso. Kana Mwari atiitira nyasha anotipa dudziro yakarurama. Musavhiringa kuti munoda kupinda pamasabata, munoda kupinda pamazuva epaseka nezvinhu zvenyu zvamunoda kupinda nazvo ipapo. Ndosaka kwakaitwa mitambo iyi kuti mwane nguva. Asi vamwe munganditi aiwa tinoverenga Bhaibheri mazuva ose zvokwadi ndo zvatinoita. Zvichida musi woga woga ndingaverenga chapter imwe chete. Zvichida musi woga woga ndingaverenga machapter mairi. Saka ndichadireiko kuverenga Bhaibheri pamazuva emitambo wezvingwa zvisina mbiriso napazuva repaseka? Mwari ndiye akagadzira mazuva iwayo nechikonzero. Mukumboona kuti wiki rose kana munenge muchita izvo, vhiki rose rezororo mundori pashoko pakuverenga shoko. Kana mukazotaudzana zvenyu muchida kunzwisisa zvakanaka, nokuti kazhinji zvinonzi muri nemhuri hanti zvichireva baba navana. Imi pamanga muri vana mazibereki enyu vakatora nguva yekudzidzisaiwo, nemiwo mune chijaha ichocho chekudzidzisa vana venyu, naivo vana venyu vachazodzidzisawo vana vavo, zvichienda zvakadaro kumarudzi namarudzi. Mukuzviona. Saka chimbofungai kuti kana tisiri kuita izvozvo zvekudzidzisana izvi, tiri kuita sei? Tiri kuuraya Jesu. Kana tisiri kuchengeta mapaseka nenzira iyi yekutaurwa yekunzi chimbozvivharisai zvimwe zvose zvamunoita muupenyu, mumbeniwo mazuva angu. Chakanakira fupa ndiri papaseka pazuva remutambo wezviwa zvisina mbiriso nderekuti mazuva maviri akakosha. Zuva rekutanga nezuva rechitsero, kana siri zuva renomwe. Panonzi ndo mazuva ekuti mazuva matsvene akafanana namasabata. Mazuva ari pakati hamungakwanisi kuenda zvenyu kubasa, muchinoshanda muchinoita mabasa enyu. Chakakosha ndechekuti kana mabva kumabasa ikoko, zvamuri kukonzerana nazvo hazi manovheri akanyorwa naMwari, akanyorwa nesu vamwe vanyori, kana dudzi dzavaprista, kana vhangeri dzavaprista, asi muri kupinda straight mubwiro mubhaibheri kuti mudziye zvirimo. Makanangana zvikuru nemurapa, makanangana zvikuru nichi evhangeri. Muri kuona chimwe chinhu kuuraya Jesu. Saka totaura kuti pazuva ose patinenge tichienda kukereke paya tiri kuenda kunourayiwa. Muri kuzvinzwa? Nekuti vadzidzisi vedu vane basa rekuda kutidzidzisa. Vanouya nezvinhu zvavanoita sei, vaverenga vakanzwa vakatanga kuparidza pamusoro pavo. Chinonetsa panyaya yemharidzo ndekuti mharidzo dzimwe inenge yakanangana nemumwe munhu isina kunangana newewo, asi iwe wainzwa uchatora zvakanangana nemumwe munhu wozviita zvako, woti ndinofanirwa kuita izvozvo zvaparidzwa zvisingaenderani nesituation yako. Muzvizwa zvanotaura here? Ndiri kuti mabhuku akanyorwa navapostora anotidzidzisa pamusoro pemararamiro avamwe vaKristu, asi zvose zvinhu tinofanirwa kuzviisa pachikero chemurayiro nevhangeri yaChiuru Jesu Kristu. Zvinofanirwa kubhalansa ipapo, kuti zviri kubhalansa nemurayiro, zviri kubhalansa neshoko raChiuru Jesu Kristu. Nekuti vadzidzi vaidhila navanhu vakanga vane madambudziko avo. Zvimwe zvinhu zvavaita sokurara namadzibaba, vasikana vachirara namadzibaba, nanamai vachirara navanakomana vavo, kana kuti baba nomwanakomana vanotorera mukadzi. Hatisati tambozvinzwa kwedu zvanga zvisipo hati zvakutongoitawo mazuva ano nekuda kwekuita sei kwekutoredzera. Zvauya sei? Zvauya kuburikidza nechinhu chimwe chete ichocho, kuti baba vakabuda vachienda kubasa, mwana akusara achira namai. Baba pavanenge vadzoka vanenge vava pashift yavo yekumba, mwana anopinda pashift masikati. Hamusati mambonzwa zvinhu zvakadaro, asi zviri kuitika. Dzimwe nguva baba anotora mumwe mukadzi, asi iwewe hauzi hama yemukadzi iye, mukadzi wababa. Hamuzive kuti pfungwa dzake dzakaita sei, namaitiro ake akaita sei, nekwaakabva. Iye hapana chaatadza nekukuona sekunge ungori mumwe womunhu. Akaisa baba namwana pabarika, kwaakabva
haazi mai vako asi nokuda kwababa vako ava mai vako, nokuda kwababa vako ava mukadzi wemumwe munhu nyangwe isiri hama yako. Kana atodaro atoita sechikwambo, atoita sespiritual wife. Urikuzvona pana munhu waanofa muchina wake. Shoko rakanaka sezvariri, chakanaka mukaka haundwe, achikuwedzerwa panguva yamakanzi musawedzere, achidi kuti mubvise panguva yamakanzi musabvise. Pane nguva dzekuzviita izvozvo pamunenge muchiita dudziro dzenyu nemamwe amazuva ose aya. Asi kana makusvika pamitambo iyi, pane zvinhu zvinofanirwa kukosheswa. Kungokudzorerai pashoko raMwari sezvariri, kwete kuti hamusi kurifunga kana kuti hamusi kuriverenga gore rose. Munenge muchizviita izvozvo, chingobatai rose, kungoverenga bhuku rose raDheuteronomy kubva parinotanga kusvika parinopedzisira. Woverenga bhuku rose raRevhitiki kubva parinotanga kusvika pakupedzisira. Woverenga bhuku raNume kubva parinotanga kusvika pakupedzisira. Makaita sevanhu vanodzidza, munodzidza muri pasi pavaprista, munodzidza muri pasi pavafundisi, munodzidza muri pasi pevabereki. Asi kana yauya nguva yePaseka, nguva yemutambo, nguva yemutambo yezvingwa zvinongiriswa, kwava kuzvidzosera kune shoko raMwari muchirinzwa. Ndipo painzi paya pagore renomwe vaIsraeri vaiverengerwa murayiro. VaIsraeri nemi makasiyana. VaIsraeri vaigara mumaguta avo vakanga vakapararira. Bhuku yemurayiro yakanga ingori imwe chete chete yaigara naMozisi, yakanga yatokanganidzwa nguva yaimbogariswa paseri inonzi chiko peareka. Saka vanhu vaikanganwa. Dzimwe nguva yaigariswa pedyo neatari, handinyatsozviziva kukanganwa atari vareka, murikuzvinzwa. Asi negore romwe vaizoverengerwa. Dai pasina izvozvo, nokuti vabereki vakanga vakatodzidziswa kare navabereki vavo, vana vakanga vakatodzidziswa kare navabereki vavo, kubva kune rudzi zvichienda kune rumwe rudzi. Naizvozvo tingati Bhaibheri rakanga risina basa, asi vaindoverengerwa zvakadaro. Ndiko kukosha kweshoko raMwari zvarakaita. Naizvozvo pamitambo ngative nehanya, tisaputse kuda kwaMwari, tisaputse ani? Ishe Jesu Kristu, kumuramba nokumuuraya pakuita mufungo yedu nezvatinoda. Murikuzwa, ndinoziva kuti dzimwe nguva munoenda makemp, chinhu chakanaka ichocho, nokuti dzimwe nguva kunge kune revival land panguva yakadaro. It's a good thing. Asi musanyanya kuconcentrata nekunze kweBhaibheri. Dzokai pakurava murau wose wamakatemerwa nokutongerwa, muverengerewo evhangeri yaIshe Jesu Kristu. Kwanhasi maurano ndinomira pano. Sarai zvakanaka, muve nevhiki rakanaka pamberi penyu. Mwari akupafadzei. Amen.